vanhu vaya vatanga manje muri yeZimbabwe iko zvinezvi vave kufambisa shoko rekuti hanzi Chamisa ari kukumbira GNU. That's the current situation. Pandatonzwawo nyaya iyoyi pfungwa dzangu dzatotanga kutofunga zvouri kutofungwa izvozvo, but because of inini ndazouya manje ndakuzvitaura panapa munonyatsondiziva mushe kuti inini kana ndatouya ndauya. So kana uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZanu PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanu PF yacho iboyikani, because tinenge tatoya kunozvibvondora kunozvibvanyangura ende muchapedzera mangu nditi bvanyangu chete ndozviziva right. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so. This guy ari kuti Nelson Chamisa's entertaining open letter to President Mnangagwa pleading for a government of national unity GNU is nothing more than a desperate attention-seeking stunt. His failed opposition leader continues to display his chronic immaturity and complete inability to respect the decisive mandate Zimbabweans gave to Zanu PF in the 2023 election. His fragmented and chaotic Triple C faction called Bvuuu movement, riddled with infighting, lacks the credibility or capacity to contribute meaningfully to governance, making his call for a GNU laughable. Akumbera ndichatodzike ndichiverenga because munogona kuzorara munoziva atidi zvinhu zvinorarisa panapa, but nyaya iri panapa inini ndangada kutotenderera musoro ndodonyazosvika kuti saka Chamisa arinyazokumbira GNU papi. It's a national day of unity kuZimbabwe. Sunday national day of unity ndo zvingoripo, ndo nyaya ingoripo chete anditi, but vakutanga kutodedzera zvinhu zvavari kuda kungofunga kuda kutaura. I don't know guys kuti papa munopatongawo sei zvoda kuti iyi nyaya mutongewo murimi kwete kuzoti mungoti Kulliant unenge usina utsitsi nevanhu veZanu PF unenge uchingobvondora uchingoita sei. Dzimwe nyaya dzinoda kuti mutongewo murimi musati mamhanyira kuti nini anditi, because zvinhu zvakadai so vanenge variko everyday vachitaura zvinhu zvakadaro mastreets vachididi zvinozodzoka zvovhiringidza kune vamwe vanhu vasiri kunyazoziva zvine zvichiitika kuti vari kumamusha vatanga kudzwa kuti ari kukumbira chakati. Munhu anogonzi muridzi weTV wokumbira remote sei. Anyway, iyoyo it's a topic for another day, but the message yabudo ichitaurwa naChamisa panapa, advocate Nelson Chamisa vari kuti reimagining new and true unity. Unit Day reminds us of all the elusive promise of a united and prosperous Zimbabwe, a promise that has been broken by bad governance, toxicity, inequality, mistrust, and injustice. True unity is not about unity of political parties or individuals. It must be the unity of all citizens founded on shared values and mutual ideas built on love, peace, and shared prosperity. Unity must neither be a one-day event nor concept on paper. Unity must be practiced, palpable, and experienced daily in all facets of life. In the coming Zimbabwe, there will be new and genuine unity powered by love and mutual respect, where every Zimbabwean is proud to belong and their dignity is protected and well treasured. Zvapera handina kuona pakanziva Mnangagwa ndiri kukumbirawo GNU kana pakanzi president Mnangagwa ndiri kukumbirawo kuti tiite hurumende yekubatana kana kuti yeGNU. Vanhu veZanu PF I don't know maverengera havanotoita, ina hangu hanyatsoverenga, but unotoona kuti ivo manjeka inini hanguka ndinotoverenga ndotonzwisisa, asi ivo zvikuratidza kuti zvitori kure navo zvekutonzwisisa zvacho apa vanenge vachitozviti ndo vanhu veningiri. Aiwa komana chii chakadaro ichocho, nyika yacho iri kuenda kupi kana vanhu vakutanga kutaura zvinhu zvakadhakwa kudaro? Pamwe zviri kuenderana, I don't know, zvinhu zvataurwa zvacho mazvinzwa. Message advocate Nelson Chamisa mayenzo. Muri yeZimbabwe panapa ndoda kukusirai muchiteerera imwe audio zvekare muzondiudzawo zvamuri kufunga. Vanhu vemuZimbabwe vakatsamwa ende vari kupopota. So kana uchinge une yako audio yaunenge uchida kutaura about anything chinenge chiitika kuZimbabwe, namba dzinenge dzichibuda pascreen idzodzo zvakakosha kuti ubva wangosendawo yako audio tobva taigamuchira panapa. Haikona kuboila nehasha muri kumateresi chetika. Namba dzapo munokwanisa kunge muchisendawo motiudzawo zvenyu zvamuri kufunga in the comment section. Sara muchiteerera this audio mundiudzawo zvamuri kufunga. Mondiregererawo kakungobatsirana vedu we zvazvinoita ndezvekuti
kushorana chaiko chaiko tese hatina chate tichimbobatsirana ipapo pakushorana kuti iwa uzive hapana kana chimwe chete chatembe tichibatsirana ipapo kuti tibetserane pamwe chete kuti nyika yedu ienderere mberi veduwe ndezvekuti kana uine zano raunenge uinaro iwe raunenge uinaro raunokwanisa kuti uchiona kuti zvinhu izvi zvikaitwa izvi zvinogona kutibatsira kuti nyika yedu nevanhu vedu vagare zvakanaka, unotaura mune zvakanaka kune vanenge vari varipo ivavo vanenge vari varipo. Vakuru ndoda kukubatsirai neizvi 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 hameno kana muchizvida toita, kana musingazvide moregedza. Kubatsirana mupfungwa hazvisi zvokusvotesana, izvi ndezvenyika, nyika dzese ndo zvadziri kungoita. Mapoliticians ndo zvavanongoita nokuti vanenge vachingoti dai ndapindawo ndo zvavanongoita vese vese mazviona manje. Saka ini zvandinoona ndezvekuti isusu munomu hatisi kutsvaga pane dambudziko reZimbabwe kuti dambudziko reZimbabwe rakabva papi richikonzerwa nei. Tese tisiri kumbotaura zvemapolitical parties, togadzirisa ipapo tese pamwe chete. Kana tagadzira pasisina dambudziko tochienda kumaelections tonotsvaga leader tichimupa nyika isina dambudziko. Kana tazoona pane dambudziko toita kodzero kumupomera kuti ndiwe nekuti takakupa nyika isina dambudziko mazona manje. Saka isusu ndisu tiri kutoita kuti zvinhu zvirambe zvichitinetsa nekuti hatisi kukwanisa kuti tipedze dambudziko takawanda tozomirira kuti topa nyika munhu nyika ine dambudziko rekuti taritaza takawanda. Saka ndinoona kuti inini dai tambotanga tese taona kuti tisiri kutaura zvemapato izvi, toona kuti dambudziko rakabva papi richikonzerwa nei, ticho toda kuti chiitwe kuti zvipere. Tisati tatombopinza mutungamiri apa. Kana tazvipedza izvozvo tozodii manje, tozoenda zviri kumaelection totsvaka kamutungamiri tomupa chinhu chisina dambudziko mazona manje. Maelections iwaya ari kuitwa ese iwayaya vese, hapana vatisina kukumbira kuti amirwe timbotanga tagadziridza ABCD, but nekuti mapoliticians havadiwo kunzwawo zvinobva kumatima nenyika, although isusu tiri tinovavhotera kuti vapinde, vanongoita tinotoone matsamba atinawo pano tichivataura kuti mirai vese, kana vana hichilema ava vanazvo, asi kuti mapoliticians ndo zvaanoita mazona manje. Iye zvine izvi so tikutokumbira kuti takuti tichigadziridza zvinhu zveglobal rese zvaro, tisiri kutaura zvenyika kana 1-1 nokuti vanhu munhu wese ari pano pasi pezuva anoda chinhu chinonzi peace ndo inodiwa nemunhu wese. Kuita kumaelections kuya kwavanda maelections, asi chinenge chidiwa, the bottom line is peace kuti iwanikwe, inowanikwa sei ndo ine zvimwe zvatinazvo isusu zvatiri kutokumbira kuhurumende iyo iripo iyoyi vese nekunana UN resident coordinator avo UN resident coordinator vese, they just sit on the things. Tichida kungobetserana kuti toita sei kuti pano pasi pezuva pete chinhu chinonzi runyararo tinazvo, asi wokuzvitaurira wacho ndo watashaya kuti tozvipinzo takaita sei. Tibetserane chete mufunge. Ndatenda.